akadhizainwa naMwari haaexplaini zvaari kuita kumukadzi wake kana asingade. Anongotsanangura kana achida, ndokuenda ndinodzoka mangwana. Kana asingade anongodzoka mangwana akanyara, ndandisipo ndadzoka. Kristu zvaakauya haana kubveka amanikidzwa kuti atsanangura kuti ari kubva kupi. Kana paakaenda akataura kuti ndikuenda kuna Baba, hakuna akamubvunza kuti ndikuenda kupi. Akataura kwaaienda nekuti akanga achida kutaura. Asi anotoridza ane zvizhinji futi zvaaida kutaura zvaasina kugona kutaura. Akatosiya ati pa16:25 zaJohani, ndine zvizhinji zvandinoda kutaura asi handichataura. Hakuna akati makutijairira, taurai zvese. Ndiri mukadzi wemusha uno, musha mukadzi kunyepa, musha hausi mukadzi. Ujoki wakanga wapinda pakati pedu, uchiita sekunge ndokuziva kana kuti ndikokukoshesa madzimai, asi wakatitadzira zvikuru nekuti wakatipesanisa nekuchenjera kwaMwari. The man does not answer to you. You are a servant to your husband. You are not a shareholder in this marriage. He doesn't answer to you at all. That's why even in Israel, when a man decided to take a second wife, he would not speak to his wife about it. Some even brought new wives from the world. Hey! Vakomana regai ndikuudzei, mukaona makuudzwa kana kuti mumba takutaura kuti mazvake. Mumba murume akungobuda oinda kwaanoinda odzoka paanoda, haavhunzwi nokuti baba ndo vanoti ndini baba wepano. Kwanzi murume kana achitoda kungokuudzawo zvake anongokuudza, kana asingari kukuudzawo anongofa kubuda oenda. Paanodzokera ngokuudza kuti ndadzoka. You don't have to ask because taakutobuda musoko raMwari. Veduwe ini dzidziso idzi handizivi, asi ngatishandise pfungwa dzedu. Handiti kana murume achibuda mumba achinda kwaanenge achinda, uchinzi usandibvunze, odzoka even after a week, kwanzi nokuti ndiri baba wemuno, inenge ichirimba here asikani? Ichirimba here kana kuti raabhawa? Nokuti bhawa ndo rinoti wabuda wapinda. Raabhawa hatisisi rimba kai. Hanzi hauna mashareholder marriage imomo, saka you don't have to ask murume, ndinawo mashareholder, I have the shareholders in this marriage. Kwanzi kunyepa kuti musha mukadzi. Ini prophet miskwai, musha mukadzi. Vangani varume vanoziva kuti kunotengwa poto mumba? Vangani varume vanonyadzogona kuronga kuti zvinhu zvibude mumba? Musatinyepera. Dzimba dzakawanda dzakamiswa nevakadzi. Vakadzi vanovhara maburi akawanda. Ndini ndinotoziva kuti keteni raparara. Uyu ashama bhurugwa rake rekupfeka. Varume vazhinji vanotengerwa nemadzimai avo because even they don't care. As long as anarora kupfeka achinda, kazhinji kacho zvokuti kwai kuzodo zviri kure naye. Musha mukadzi. Mai ndo vanoronga mumba. Ndosaka iro Bhaibheri racho rakati mbavhu nembavhu iyi zvichanosanganiswa kudai zvoita mbavhu imwe. Kureva kuti tiri mashareholders tese mumba. Hakuna imba inganzi mazvake. Uyu ngaite mazvake, uyu oita mazvake because ndiri baba. Hachisisicho china narcissist here. Haisisiriyo narcissist behavior here. Kudzvanyirira vakadzi. Saka mukadzi hana sei, nokuti mukadzi ane sei panguva yekunzi uchivhura makumbo ubereke mwana, ndo pane sei chete. Dzidziso iyi inoparadza misha iyi. Dzidziso yakadai so ishi inoparadza vanhu. Dzidziso yakadai so iyi, I'm telling you, varume vakawanda vachaenda kuna chiwengo nokuti kunobvumidzwa ishi ndo zvinodiwako. I wish that I'm one of vakadzi vevarume vanopinda chechi timbonzwa kuti kudzimba dzakagara sei, nokuti hauchina sei. Oinda hake wiki, odzoka hake, oti ndadzoka. Vhiki rinoya oinda zvoti ndadzoka, kana zvirwere chaizvo zvemaponde, HIV, inomira here. Wongouya upu hwako, nokuti uri mai, uri pamba kangogara. Imika, miskwai apostle. Miskwai. Dzidziso dzenyu idzika idzi dzinoputsa misha yevanhu. Hamenenyu vateereri. Kwanzi morega varume venyu vachinda mubvunze, kwai mumamarriage hamuri hamuna mashareholder. Ini shareholder ndinayo, ende ndinayo shareholder.
then I don't know. I don't know. Shareholder. Oh, I am the shareholder of this marriage. I'm not a slave. Hanzo, you are a slave. I am not a slave. Ndiri mudikani wake, muringani wake, partner yake. Tinotaurirana, tinoronga tose, tinotoudzana kuti ndichambosvikapo kana chida kutera ndotera kuonere kuti uripo kana ndisingadi ndogara kumba zvakudhipenda netrust. Idzi dziso iyi kai kutaura chokwadi guys. Kunenge kwate mazvake anenge atei kubhawa uku hakuna marriage yakadai. Indai munobvunza kana nababa venyu namai venyu chako chaiko. Hakuna marriage yakadai kuti usabvunze murume wako kuti naye wanga waendepi paanenge angodzokera akati ndadzoka ndipapo. Come on guys, this is wrong. Ndiri kupokana nemi chivachivengo. This is very wrong. Dzidziso idzi kaidzi muri kuputsa mamarriages, muri kuputsa dzimba dzevanhu. Miswai nguva ichiripo. Miswai musatifendere pamberi pedu muchitaura zvinhu zvisina nebasa resezvi. Miswai rudo mumba ngamuve necommunication. Foundation yemarriage is communication. You talk, you discuss, you do. Mumba vati mangotanga kutoa masecrets. Mumba mangotanga kutoa zvinhu zvakawanda marriage yakutosheka. Imba foundation yacho ine crack. Foundation yakasimba. People they discuss, they talk. Mudiwa wangu baby, nichambobuda nichamboenda hapo. Love, nichambobuda nichamboenda hapo. Ndo inonzi marriage yo. Kwete kuti gabude adzoke paanoda because iwewe uri slave. Hauna mashares marriage. Murume Jesu Kristo akabuda, kwanza She vakabuda vakaenda vakati ndani chitori nezvakawanda. You are interpreting that verse zvaunoda iwewe to suit zvauri kuda kuti zvitike kuvanhu vako. Handichiona. That's not correct. Jesu Kristo pavakabuda vachiti ndikuenda ndadaenda pane ndaenda ndine zvakawanda papane mukadzi wavo here apa pavanhu vavaitaura navo vachiudza ndi vangori madisciples avo panga pane mukadzi wavo here anga aripo akanga achida kuzobvunza. Saka uri kutaura kuti Jesu dai vanga vane mukadzi ingadai vasina kumbobvira vakabvuma kubvunza nemukadzi kuti naini muri kubvepi. Vanga vane mukadzi vaitaura nevakadzi here kana ndine shamwari yangu. Yes, if I've got my guys, you are sometimes you follow us, right? So to your followers, right? So do I have to tell you every word ndakumboenda kutoilet hati ndinokwenda ndodzoka kana kuti munokwenda ndavesa kuti mukomuripi ndizvo naJesu anga ari madisciples akanga ari followers ake aiva kuvaudza here pese pese kuti ndichamboenda pakati. No, anga asiri mukadzi wake. Saka kana ariwo magariro anoita vakadzi vacharendi chivengo kunzi handiubvunzwi vazvakaoma vatiuzive kuti ini kwangu ndine mashares ende vakadzi mune mashares kwenyu musahweni. You have shares. Musabvume kudzvanyirirwa muchinzi musabvunza kuti tatiri kupi. You have to ask because murume wako mumwe wako imbabvu yako bvunza mbabvu yako dzinaidheti ko manga maindepi ko muri kuenda kupi. Nawe yandinoti haleluya muswere zvakanaka.